Taurirai mambo nyaya yenyu. Mambo enda uyawo nenyaya yangu. Mumba medu tikutaka kusawirirana nemudzimai wangu. Zvimunzai Hatisiwirirana nemudzimai wangu. Saka ndakazvitsvaga ndikaongorora kuti chiro chatinenge tanetsana mumba anogona kungosimudza runhare ofonera vabereki. Saka pane imwe nguva yakazoita akuda kuenda kuchikoro kunoita kosi yemakeke nedheko. First course akaenda muna August akanogara yairi ye1 day asi akanopedza mazuva 3. Second course akazoenda muna November. Then course yekupedzesera akazoenda muna January 12 January kusvika musi wa22. Asi mudzimai wangu uyu ndaingosuspecta kuti ari kuita zvamwarume. Musi wa21 ndakafonerwa naanonymous caller achitonditi baba Karen muriko here kumba. Ndikati anondiziva akambogara kuyose ini hana kumuziva. Mai Karen muchiinawo here? Nditaura kuti Karen kamwana kangu kepakati. Ko mai Karen muchiinawo? Ndikati mudzimai wangu ndichiinaye. Ari kupi? Ndikati mudzimai wangu akaenda kuHarare kuchiturisa kunoita kosi yemakeke. Munhu akanditi kwete, mudzimai wako pane kwandiri kumuona pamba paari kugara nomumwe murume. Saka munhu ipa ndakaita dambudziko rekuti munhu yanga akandifonera kahaidha namba. Haana kuzombowana mukana wekuti andipe nhamba dzake. Ndobva ndagara ndandisingakwanise kumubata. Pakatanga kundifonera yanga iri musi wa21. Musi wa22 akazondifonera zvakare ndiri kubasa. Ya umbo sekutaura kwandiri kutsanangura mama. Saka musi murume wacho hamena vaigara kuHarare ndokwavaionerana. kuHarare ndokwavaionerana. Saka musi wa22 akandifonera kusena akataura neni, mudzimai wenyu anogara ku10 ward anodai. Chindipawo nhamba dzako then ticommunicate. Akaramba. Saka ndakazongozvisiya zvakadaro. Musi wa22 yokumanheru akabva ndifonera futi anonymous caller zvikanzi mudzimai wako ari kuuya akapfeka dhirezi reblue ane handbag repink nekapesi keblack. Abuditswa nemurume akaperekedzwa nguvai kuma2 o'clock. Zvishuwa mudzimai wangu akazouya kuma6 ane basa rake raanoita kurimuka kuStarbar. Ndobva ndamutambirawo zvakanaka murudo kuenda kunonoka handazongopfuura nekubasa ane vasikana vake vebasa. But nhumbi dzakataurwa pafoni ndidzodzo dzanga akapfeka ende dhirezi racho ndirori. Saka mudzimai wangu ndakambogara pasi naye kumubvunza kwaiwe uri kumboita sei? Hapana zvandiri kuita. Iwe kuHarare waigara kupi? Akanditi ndaigara papi? Pamba ipapo kuchikoro kwaienda vainzi vanobhadhara $25 yechikafu then accommodation free. Saka ndokwawaigara? Ndokwawaigara. Ndikazomubvunza zvakare, maikupa? Inini moyo wangu uri kundirambira kuti waigara kuchikoro. Imbondiudza kuti waigara kupi? Akati ndokwandaigara. Kana mukatoda munogona kufonera mamai vavo kwandaita kosi vanokuudzai. Unfortunately pakazoita nhau yekuti chef wangu ane mwana wake mucontractor akamisa macontractors. Nyaya yangu ndeyekuti mudzimai wangu ari kundibudira ane mumwe murume ari kuhura. Nani? Nemurume wanosangana naye murume anonzi Saidi. Murume andigone kumusamona mambo nokuti mudzimai wangu ndiye ari kundishora ari kuenda kune murume. Murume taido muda muchiza kuti kune umbo utakutora mukati.
Saka iye mukadzi wako anoramba achiti handina murume wandogara naye ndi handina. Muri kutipirwa nemunhu maribata makati matsvaga minzi sekuti mubate zvezvikuiti minzi ndakadzitsvaga ndikaitawo zvandakaita sezvandiri kutsanangura panapa. because izvo zvimonona zvinonetsa ndikati vanhu mai kutini wati muri panapa ani munhu akataura ipedza mwana makatopfeka nasudari kuti masumuka ngwara soso maive muri kubasa zvishu kwamakataza nei kuti adzokerei kana mamuchita kuti mangoenda inini semumwe wangu wandinotrust aingoti ari kuenda kuchikoro and pandakazozviziva ndopaaenda kosi yekupedzesera musi wa21 ndopandakatanga kufonerwa nyaya yemunhu uyu. Saka pandakazogara kuda kuti ndizvitsvage munhu anga atouya and zvakaoma mambo nyange uchida kutsvaga apa dambudziko randauya naro panapa nderekuti nyange chandinotaura mukati memba mudzimai wangu agamuchiri haachateerera nyangwe udii anotoudza mashoko. Saka ndopandakatsvaga nyaya ndikaona kuti no ari kukonzeresa murume waari kutanga kugara naye uyu since November pese paenda kuchikoro ndiye murume waaigara naye kuchikoro haanambobvira atombonogara kwamera kana akagara less than 3 days aigara kuTenward mudzimai wangu. Saka murume yeye ndiye ari kukanganisa magariro. Saka vatatomuta matuda mobe 5 kuvhirinza mune vana vangari namai tine vatatu mogara kupi kuriyo tindoka avariyo muri basa baba namai ayavanyongwa izvizvi ndakatozona nezuro tsabhaya nakevi muri basa dzavaya okay amen murume unyari uchema-chema kuti kubva madiwa kwanza mba macho kunyatsa kunetsa asi vari kupa izvavo nanzi vari kuti vachitaneta hauchapi murume rudo wakakwana mambo kutaura kuti ndo zvichemuda murokwaa ndovanana ava nditete vangu tete vemudzimai ava ndigogo vangu mudzimai wasekuru hanzvadzi yamai uyu ilast born yekumba kwedu ndisisi ava sakavisa havana awa nditezvara gadzi ari kuita sei nditezvara muna tezvara kana kuti hamutapiwe zimapiro atiparovei mudari ayo zvokuti sekutaura kwandiri kuita zvemba ukaona mukadzi uchiti ukamudza ichi anoramba haana zvaanogamuchira izvozvi nyange kuTenward kwacho aitogara nemunhu iye vachitowacha vese asi kumba kwangu haachandiwachiri kubonde tichataura nezvebonde and inini kubva pandakangozviziva kuti mukadzi wangu ari kubuda ndo zvaari kuita ndakazviona hazvikodzeri kuti ndisanganiswe nomumwe murume because inini ndini ndatoshata ndakakosha aigara pandiri asi kuzotondisema achienda unogara nomumwe murume it means iye ndiye akosha ini handisisina basa saka muri kuti ndonyaya ndauya nayo pano imi auya nayo kuti mundibatsireyo mukadzi ndimakuramba bonirikati mudza kuna mai mai vanovanzorowa madzimai anotaura chichi kunetsa ari kunyima umwe ndiani ende chii chacho chacho kuiti bozi kwanzimbudzi kuzvarira pavanhu ida kutandirwa imbo murume anetsekana inini kubva patakanetsana Saturday takanetsana nenyaya yemwana ndonyaya ndikuziva ndoyandaenda kuno vachirova mwana vairova mwana saka ndakazoenda pakati chiti vasarove mwana maruvero avaimita saka ndikokunetsana kwatikaita Saturday ndo hatuchi ivo vakazorova pamba vatadzoserana ndobva zvapera zvakadaro tikazongochinjana mashoko zvikangopera zvakadaro saka kunetsana kwatikaita musoyo neyekuti kangori kahunhu katangogara tinako kubva tichingororana kuti kandangoziva kuti
vanonge vachingopopota chero nguvai chero usiku hwese vakada vanotogara kusvika kuseni vachingopopota chero vana vanotozviziva. Saka ndakabva ndangotora gombezi rangu ndobva ndabuda ndobva ndaenda zvangu kunowaridza mudhaini. Ipapa patanetsana nenyaya yemwana ndonyaya yanga vachiti ndoyavandiwinzira kuno ndoyanandichiziva. Aisiri Mama, aisiri munoona vanhu apa vanozomhangara nyaya idzi. Kunyarara kuti tatopedza nadzo tichitoziva kuti aiwa uda kusiya pakati audini. Patinozomuti mhanhara nyaya iyoyo mambo vainzwe. Tinenge taona kuti zvinhu zviri mukati mayo hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya yekuti mai avaenda kuchikoro but vasingagare pachikoro vachigara neumwe murume wavo yaari kutaurwa. Then pakaitwa graduation. Mai pane vanhu murume wandakaratidzwa apa muchipfekedzwa magauni kuchikoro munaye aripo pafoni akanga munaye musi wamaigraduata. Chii chenyu? Musi wataigraduata? Pamakagraduata kuchikoro. Patakagraduata kuchikoro taingove takawanda tichingotorwa mafoto. Buditsai ningimi muratidze mama. Ndokuti mupe noti nyaya aiwa ndachiti munhu ataure. Aiwa inini nokuti ndingano manje. Bola amsimega kamwe right. Kekutanga kuti ndizouya kuno kudai ndanimbobvunzisai audio rake maybe ndokuti zviite otherwise munenge muri kutauta sei kuita zvei. Buditsai but still munhu anyambai. Aiwa buditsai mutaura nehama dzenyu. Still tada munhu wacho. Iye wamutaura kudana nevava ndovatodeti naye pa ndotinotonga iyi odioburisa abudi kati muri vanhukadzi wamunoziva chitodzoka ni muri kudii kutirepawo hapana sikuchita mavepo here pairatidzai mama apa itange audio first. tuda iteka kuti iri pai inozonzera yakatoguma wakatoa chikorokotedzwa munhu zvikurevei unoda titerere kuti zvikurevei inyaya dzavaingotaura inorevei right. Apa ndanchimuonesa ndaida kuti titaurirane tiri vaviri mumba but kutaurirana kwacho zvinorevei maikuudzana zvakandimuratidzei zvinorevei kwatiri ndimambudza picha right. mudhara wangu kana muchida mukava mungadzari kuura musamhanya sakaimbo izvo zvanhaumhanya ndiona umbo handina kumhanya wana umbo totonga munhu anenga bcause nyaya iyoyo inobhadharisa zvinhu zvakakura haidi kungopomerwa munhu zvisina umbo inyaya inodhura zvekuti ndozviziva mama hainodhenya maitaura nayo ndafunga ndoda kutaura nomunhu saka muri kudei muri kudanana here ndiye murume wakugraduation murume anonzi Saini murume anonzi Saini tengotorwa mafoto nevanhu takambowanda ndiani apa munombowanda muritua tengotorwa mafoto aigraduate here uyu aya amangu asingagraduate aitei
vanga varipo ipapo anodzidzisa cosima kekeri ndongovazivira ikoko tikatotogona tunowana vari papo ndiye chikomba chako ndiye saini munomuzivira panyaya iyi ndongovaziva vachiuya ipapo nevamwe vacho vaitora mafoto vaiuya nei vaita nezvii vaita vamwe vavo vanenge vachitora mafoto yavo ndiwo mafoto vamwe vavo ndovaitora mafoto ivo ndovekumira nevakadzi handiziveti vavo vanenge vachiita nezvimaitorwa navo kuti zvidii asi munhu vakatombotorwa neni ndega apa muri mega asi kufoto ama vetu ende mamiriro haasi mamiriro evanozvingawirirani gandikuratidzei mwarisi wani ama vetu kakomai ndo zvinozotipa shungwe kuti ano kana dzakamira dzakadai nyaya man'ara nyaya tona apa mai vetu mapa mafuta ndiana kepizikuwa matatu mafuta ndiwo musi wacho anodhani anonzi saidi hayo apa manje vanga vakatoziita nyaya iyi mambo ndakaifambira nisori amba yamusati apa tomuda munhu tomuda vamusagei handiziva kuti anogara kuti aiwa but musagari information namba dzake ndinadzo but ndakati handingamufonere ndisati ndauya kudare kuno aiwa munotipa tomutsvaga hatimbomufonere asi kwaanogara mukuziva andingoziva kuti kuvaona vachiti vanotora mafoto everyday panograduate everyday kwete everyday pasei muchigara muchimuona ndipapo pati musi wacho aiwa matindomuziva anopota achiuya nayo mafoto mamutomboziva kuti pikicha mune pikicha yakadai ina baba yokwenyu pane vanhu vaitokuonai vaitofona vaikuonai muchiita zvamaita paiwo vari maonewa funda imwe narune ndikandipotanga ndapanama 0772 toda foni yamai yako tirati mudhairi namba saidi anonzi saidi vapei vatipe vega foni yavo mwana vanakamwe kungotiudza zvakaitika murume uyu haangakurambiri kuti mavanora kuharare but zvoda ngobuda pachi dzidhaire namba dzakaizi ndio foni yavo aiwa kana dzaimbofoniwa zvononei hapana nyuno izero chii paiwawo basa randakuburisa nhau dzinenge zichiitika baba tiudedzera dzofanira tokudasira hanzi 0772 720 uyu anaroburitwawo mwana musamurika saidi 10 aikadzoti yambofoniwa tikaipancha yobuda aiwa vane uchenjeri vanhu vacho ari musai yabudaikola kandangoipancha chimuza tichakudisa sai taurai naye mandita muzi taurai naye iri malavu taurai naye Hello. Mazwera sei? Hanzi nditaure nemi. unza iphone Yes, sai, uri sei? Uri sei sai? Sai uri sei? Iwe uri pafoni.
amai vane foni yako mune picture mese makadidi mukadzi wemunhu mamuchiziva we handikuti foni yatiri kufonerai nayo mune picture mai avachigraduata muri pamwe chete vakavakudza here kuti mukadzi wemunhu titori mukoti so saka tatotora foni yenyu tifoni tori tadaona takasevhiwa here taiona akasevhiwa zvese nefoto tinazo ini ndinonzi Senator Chief Ngezi kuchegutu ndimaini wenyu munogara kupi 10 what magara mukadoma ndimaini wenyu sei ababa ndimaini wenyu pakudini anonzi andire alright titaurai navo tiri pano varipo alright muri mukadoma it's okay ani ndiro kurimuka papi taurai ini ani ndiro ndiani makamuseva vanogara kupi kwacho hanzi taurai hanzi alo hanzi taurai hanzi taurai kuti vanhu bvunzai imwe ndikutendimati munogara imukadoma alright it's okay ama regera tigodzifambira mukadoma muri papi ivo vanomuziva ambwe toraineni ndinduta ndiani uyu munhu ndinongomuzivira kuchitungisa aiwa kaati ndogara mukadoma kuchitungisa kurimuka kuno aiwa makatobva kuno ndakabva kumunyika ati ndogara kurimuka kwai ndimurimu watiti wenyu saka munomuziva vanomuziva munhu ari pandataura tinomuzivira kuchitungisa but mana namba dzake kai namba ndinadzo maizidii ende anogara kurimuka kurimuka ndekune kitchen namba dzake maizidii ndipo makutoma ikupedzera ko kukadoma maizidii yangu yenamba mawatiti ambe toraini yesu aisi mosha maizidii kudai pachena kana makata madhiri iye ndiwati kudai mvunza tikubvunza ika tinobona muchacha anowanika kuti asi ukuharara makatobva kuno sidhiri muchidai anogara imu taurainini ambo indongozvachanogara kuharare ndinogara kuti muka kwai ndimurimu watitirini ndivapi ungatati muziva kunogara murume wate kwako saka zviri pachena zvinoita izvo amba tibatsirei ndimunogona kutibatsira mai tibatsireiwo usatiomesei tibatsirei munhu wechikomba chenyu munhu anotora mafotos sekutsanangura kwandaita kuti vamwe vacho vanotora mafotos vamwe vacho nhamba dzavacho munavo kosei mune dzake asi anotora mafotos motikari yamaita kosei mune nhamba dzake anoita nezvi vakweza kupi konhamba maidzi saka kwenda kurasa indurai chienda kurasa usatipedzere nguva mai anogara kuchungiza papi kurimuka ikoko mambo akaona naye kuti anogara kuchungiza papi ikurimuka munoiziva handikuziva kurimuka kwatsvaira kurimuka ndira
Ati iwewe uri muramu wake iye akatora vatete vako ndobati kuvhunza pano kuti vatete vacho unovaziva here wopindura nezundare muno kuti vanatete ndo vari apo vatete ndimumumoni ari kufonera pamu baba vatume mwana kuti musikana vanotoshambisikao nazvo siyana inavo avatombori munataura aiwa taura shamisikawo pamusoro wedare kushamisikawo kuti mukwasha wangu handitofungwa dzekuti panaita nyaya dzinoendedza muzvekudare mukwasha wangu iyeyo ndagara naye handizive kuti hazifunoro vana 3 haainavo hakuna kana chinhu 1 kana sendi chaichaivo hakuna tikamubvunza kwasha zokutsvaga mari handina kandoshandiswa kuti ndasandikwakudusa mari anopadare kuti nyaya yake inzwi mberi chepiri indafara kuti mwana wangu zvaandisvitsa zvagona kundiratidza zvinhu zvinasingadoziva chokutanga kuti dare rizive kuti mukwasha wangu haana kuroora handizive chechipiri kuti kwaita mumwe mukwasha abatwawo nemumwe mukwasha asina kuroora saka ndafunga kuti nhasi ndofunga ndatokuda ndakatopfuma kuti ndaane mbavha mbiri dziri kupazamba mangu zvakanaka mapedza saka muri kuti chii muri kuti zvakanaka here zvokuti murume haana kuroora anofanira here kuzviita kana kuti munofanira kuuya kumatare muchikombirenera mukwacha kuti kunokuoma musikakuzivi tinokubatsiridza futi kuti mukwacha aroore kana asina kuroora munotouya nelist moti mukwacha wangu ambondiona tomudana tomumanikidza tichamwari svikanguva yakatobvisa tokabvisa nezera rake iri here angada kuudzwa izvozvo nezera rake papa ndori mazera akapfuura ii kana ivo tikaenda parasti ravo rekuroora hamungaripedzi kuroora kupedza asina nyaya kupedza kutangisa kwacho uyo asina atangisa haana hamutomuzivi atitomuziva ari apa mubvunzi vangu atitomuzive madiri saka ekutaura ndikutoti zvese zvikomba zvese kana zvitaisa zvese zvikomba zvese zvikutoshandira mberi pangu inini makuru nezera ramuna ranofunga mwatari nditofototauramubereki nditovadziva nazvo amusi mubereki kwai mubereki mama katokubvunza mamusina nyaya kutaura mashoko amuri kutaura anokunaka zvachuzi azogumbura dare redu mutori munhu ari kupesvedzera zvinhu zvakashata handimazona vanhu ava vane vana 3 ichokwadi zvinakuudza ivo vane vana 3 saka kuti vana 3 zvona kuti vane nguva yakareba chigara vese handizve saka imimi komplainai pfuma kumunhu ane mwana wenyu kwete kuti muti zvina mhosva saka mwana ngaachienda kumwe because uyo haana kuroora ndinofungwa maybe hamuna wandizwisisa ndafunga muchatotsiura no ndosaka tiri nyaya dzadzidwabereki saka ndakuudzira kuti ndatoshamisikawo kutoziva zvakaita sei zvakadaro zvinasingazvisiri zvindataura yoranesire nguva chauyu kuti zvinhu zvamunoda kuti manda kwaari unoya nazvo pano tomuudza shamwari tizvarara kuda haana mbokisana tsvakirai kana ipo mubvunzei kwashi ichokwadi hakusi kunyeka pamana 3 ichokwadi asi hamusogara munyika muno
togara muno mama. Chii kunetsa? Inini akusi kuti handidi kuroora. Mari unoiwanawo kwei? Right. Maplans angu angati ndaifanira kungobvisa mari 2024. Mwana wedu mudiki ane makore mangani? Kane 7. Ko mwe kutanga? Kutanga ane 14. Saka makore mangani uchironga? 15 years. Uchingoroka chete? Right. Izvozvo mambo zvokuti inini aiyo kana right. Aisuya tiri kutonga pa tungu rangu kuonesa. Ichokwadi. Kuti mwana waberekerwa vana 3 nemunhu akazvarwa nevamwe. Amuzvarwa. Utadza ungoendawo kunoti ndine mwana uyu. Izvozvo sekutaura kwandiri kuita mambo pano kukanganisika kwakazongokanganisika hapo. But urongwa hwangu nyangwe naye mudzimai. Aiwa pa 15 years ere ndandakaronga kuti gore ra 2024 ndo pandaiti ndibatanidze because ndaipiwa mari yangu yelong service company nechi ndikaona kuti mari ndikadaidzira kuatezva razvichaita ndo pakabva pavhara company riyo zimo ndobva yadi izvozvi mari yacho vari kutipa pashoma egore ra 2024 saka izvozvi nyangwe mudzimaiunganidza mari kuda kuzoatezva tikudaonesana unoitawo 15 years here chigara nemwana womunhu pasina tsvagirai usingambopisiwako tsvagirai kuni haipa pakakanganisika zvino wagwadziwa because paita munhu adiyo akuita zvaakuita saka vari kushandisika kuti unotoziva kuti kune kumatare kunogadziswa nyaya hanzi mari yavabhadhira kudare kuno yaikwana kuvapa tsvagirai kuni vanza matarira baba ikwana kuti baba ndine mwana wenyu mandinurama ziwe mambiziva here kuti anobisira matsvagai pa15 years matete wani mukadzi amai wendia 15 years tete tachirizi asi kuti zvinozongovhiringizira tinokumbira uregerero akukanganisa kwatakaita aiwa chinganomuka imukanobhadhira mari nokuti uri kukumbira munokuitsvagaiwo mari muende ona muri kugadzira vanhu matare maunobaba vatoya vakatoterera nyaya dzimuto kuti yedzi dzanoterera vanavo idzimuna tisikatoziviwo neni kuti mukatoya vakatoya vesi vatova vanoona taaza kungwashawo ndo pamutemo vanoonanga vachikuziva kuti pamutemo hati kuziva wakufanana nechikombo ndozvona but tiri kuti isusu patsika dzedu hedu zvinowanika kuti murongo munhu avigwa asina kufa unogona kunge une zvikukunetsa but 15 years womwana wamaita wanda hatichatovaudza vagogomisawo kudaro chikuvaudza kwaita chiclaima chipfuma ndiri hatina hedu kurasa nyaya yatikutaura nyamaya mai ava zviri pachena ambo yekuti munhu wechikomba chenu maonero angu ino chikomba chenu asi zvinonetsa kubvuma zvakadini kuti zviritongobuda kuti paita zvichikomba mamiriro amakaita mapicha imamusingazivi kuti pano vanhu hamusingazivi kuti pachikoro pamuri pano munhu ari kutumira mazwikuni mabona inini mai manje mukurima ndine vakomana vandaipa fertilizer vachimbisira munda vachiba pese pandovaisira vairi wapeka kati pakaita munhu akandisira meseji nanhasi handisitozivi ndiya vangu munoziva kuti muri kudiva mafertilizer mukuisa mafertilizer munda kati anhu handizivi ndiani kutodidi nhamba dziyazivi ndobva azondisira meseji kani ndichakudzai pane payakaiswa kana yakutakura yakatakurwa munhu yaakandisira meseji zvakare kuti pane ngoro yauya nemombe dzakadaidzenyata chimanyamanya aimoka zvisina tiri kuvenga mutsvage zvakamira usandikamutsa mota sandineva ovatamhanya masuspects atinavo vanhu vandaipa kuti vaise fertilizer dzadziri tugutsi tadai so vanhu vasibatika soenda pamba pavo vasibatika mwandisekuru vangu mwana vanzodzana vanhu vasibatika
ndinoenda kumunda wakarima tikangopinda nerodhi kana masaga akatoiswa kumusoro kumunda ari pasango hapana kana munhu ndopatatorikasa moto ndotatso vanhu vacho ndopatakambati ndopakatora masaga akauya usiku atikapamba usiku akazodita azotaura nhasi nengoro yakadai saka vanhu vanopa munhu information ndekuti dai akuda kuenda kunyama vanhu vanopa vanhu information varipo munemuzikano kwamunoita pane munhu ametuzi mamungazvizivi mona saka munhu iye ndiakaudza ivo havatozivi kundiya asi makunda muchinoziva kuti anogona kudanini because vanhu vakatokuonai nekuti matokudzwa makuya makapfeka zvakadai zvakadai ndiye aiunza mafotoziva umbowo wakazara munoziva iri kuinda zvekuchikoro kwamaivo avanogona kutaura kuti mamusika karipa munoda here havasi vanoenda toda kutotuma timu yedu kuno panogona wanikwa kuti mamusika karipa kana kutozomusangana nezvakasiyana nezvo so tiri kuti uyu munhu akashata silaiti mundana nemukadzi womunhu achiziva kutoti muti mainini baba vanhu vano vanogona nga vasikatomuziva munhu because murume watete hanzvadzi yavo mamuziva were ndandendii asi murume wenyu saka magemu mai gemu racho raputika kama ndokunetsa kwaro ndatokumbira mani kuda kudhirana munhu iyeye anofanira kubhadhara paramhosa kaakaita yakadini mambo ndikumbirawo chichema kana muchinditendera sori ndakudambudzirai panzira kutaura sedare renyu matongero amunoita handikurambidzei asi nini zvangu kuti mukanganise mereji yevanhu ava handidi kana kuti sekutaura kuri kuita baba kwokuti inini handina kubvisa mari inini handingade kuripwa nemumwe murume indisina kubvisa chinhu kuna ana tezvara saka inini ndinongoti mambo dema ndisunungura mai ava vanogara chi nemurume wavo mutsva zvinozoripwa inini ndozoripa zvinozotaurwa naana tezvara kuno kudai bhosi hatingaparikwe ini handiri kuripwa kana kuti ndimutongese nhamba dzake ndakadziwana kudhara ingadai ndakatomufonera kana kumuvhitikimaisa asi ndakati murume haana basi mukadzi wangu ndiye benzi anoenda ikoko anichandisiya saka uri kuti ini ndingoti mudzimai wangu ngaindinogara nasaidi saidi inini wachindisiyazvinorevei tsanangura mazuva acho ngaanatso handichada zvemukadzi bhosi mukadzi wangu ndamuona kuti ari kuita zvechinzendo koreone kune zvirwere zvenei chimutambira zvakanaka nchiti takagara musha ndinofa kana kuti handiti iye murume andogona kufungira kuti murume uyu arondishayisa mukana handiti anogona kundibhogomora ndichizvifambira ende aitofunga kuti ndiwe kuharare vanhu vanoda vakadzi vari kuchengetwa nevangu regai vanogara ngavanochengetana kasi makabereka takabereka vangu vanhu vatatu mambo ari kubvunza imi mambuya mutatipedzere nguva handidi kutaura zvakawanda sekutaura kwavo sezvavareva kana vati havachandida ukuita sekudaro ndobva ndatikova zvabva vana vatatu vanoda kuripa iyo baba vanozouya nayo haungozvari woinda anoziva baba munhu haazvarise munhu woinda inozoona tozoitaura yakazvimirira vana venyu vana ruzivo vakomana vaviri nemusikana alright pane kapfuma karipo akazi kemukadzi uri kubhadhira vana wakadii hatichazotaura nababa kana vazoda kuti nyaya toita saka uri kuti hauchati mukadzi
Anoti magariro aya mambo handifungi. Uchada mukadzi here. Hama yako iri pano ndiani? Gogo naningi. Gogo na sisi. Ndo here ramafunga matumbo kupa nguva yekufunga chaiyo. Tikakuti taura. Kuda mzukuru wangu achinishi. Ndo saka tati takufa nguva yekufunga. Nataura pachikuru chacho. Kana muri kumfurira hazvioneki. Ayo mira aigana. Aivedureni. Handisi kuti ndimi. Kuti mashoko imatara mashoko echo. Ndikuzama da kubatsanura mashoko ataurwa nababa namataura. Chero mune zvinhu zvamuri kuona pakadai hazvitauri hazvini kana. Munogona kuti muri kutomufurira kuti amamukadzi. Kuti pamataura patiri panapa kana atokuvengirwa hamuna kutaura saizvo. Munhu akatsama pamwe arikuda kukasira kudismedza kutsenga chacho. So tiri kuti isusu baba chindai kumba munovata chifunga chifunga tojamba wikiri kuya Tsoka mutsa 27. 27. ndandinoprepare nyaya imbosha kana achati mukadzi musoro tinobva tangoipedza shamwari vachadako mukadzi pakuzvarwa kwakaita vana pari kudiwa zvinhu zvakati hatisi kuramidza kuramba mukadzi but kuti haushandisi mwana wavanhu mahara umusiya udii tapedzerana 27 February. totaura mababa ataura mashoko akanaka ekuti mabonga asangana munhu ani mapaula Next court. ndoaita kuenda apatina nyaya dzenhingiyo